nhasi ndiri kuno handizi kuti kunonzi kuGlen Lorne kana kuti kunonzi kuti Shawasha. Asi ndakaona one of my friend akaposta budi ava pa WhatsApp status ndikati imi vana vanowanikwepi handisati ndamboona cheya yakagadzirwa nemavhiri mataya. What kind of creativity is this? Zvikanzi no, unoona paShamva Road. Ndikati zvina kushata mwe musi zisinewo Dr. Mahwekwe nawo. Nhasi ndikati ndakuvafambira it will never ever rain kusvika ndavafambira. Saka budi Rastaman wangu bva ndasvika varipo mai mwana vachingota kausimbe simba vachingoti ndoenda kumba here ndorega ndobva ndangoti Rastaman. Saka imimi budi tiudze munonzani zita renyu uyezve zvamunoita plus kuno kwatiri kunonzi kuchii? Right, indonzi Adam Mapepula. Kuno kuGlen Lorne. Pano pandoshandira paShawasha 10 panapa ndinoita tire craft, ndinodesigna matayi, ndinoshandisa ma-old tires asina basa, ndo andinoshandisa panapa kudzorera muupenyu utsva. Okay. Saka ndikuona kuti setup yenyu yiri panapa inoratidza kuti muri munhu wakarongeka, muri munhu uri smart. Ngatitangire pekutanga apa muchititsanangura kuti chii chakaita kuti mugadzire this design yozobuda yakadai also. Chakaitika panapa wana tairi, itairi rakagadzirwa rakaiswa pakati pemuti, then ndobva ranoisirwa sefa pasi apa rekuti kana dhaga riite sei haribude. Dhaga rese rakachengetwa riri mukati mupi imomo. Saka kana tikadyara maruva kana tikadyara even mafruits chero chatangodyara, saka tinoti tikadiridza apa tinodhirena mvura toisa mune rimwe bhedhi repasi. Saka kana takadai so tinge chiti ne 2 in 1 decoration of tire craft. Alright. Tainda panapa. Ndambofunga kuti asi ndo reception yacho. Tiudzei tinzwe panapa chichi kuitika. Right, panapa tiri panapa ndo pa reception. Ati muri kuona takagara panapa tine bin iro riri papo futi iro. Saka ndo pa reception pekuti kana taona makastoma yekuti kana dzimwe nguva vanenge vakatimira tichiita basa zveshe ndo pavanenge vakasununguka vakagara zvavari papi vari pano vachidya vachinorasa marara mubhini rangu rematairi rapo iro. Ndo pa reception panapa. Iyi ndo table yangu iyi. Hazvina kushata handei pa next. Wow. Saka imimi in other words tinoti mune kantini panapa kaimi. Itori kantini kai. Saka uku mango maruva design. Design yemaruva eti ndo inobata maziso evanhu kana vachidarika zveshe. Ndo kwakatangira chibasa racho. Saka izvozvi mabowels madesign emaruva futi kuti tinodyara maruva akasiyana mukati momo. Ko iro sei rine madesign akaita so zvinoreva izvizvi? Alright. Uyu muzerero uyu wevana. Alright. Muzerero uyu. Ndo muzere yatinogadzira yevana. Yakasimba zvisingaite, iri safe kuvana. Panapa ndinogadzira ma-artificial trees. Ndine miti yandogadzira panapa yandoti ma-artificial palm trees. Yandogadzira nemataya futi. Asi ndikuti ndichiona sezvemataya ka muronge muri interested nemaruva zvisingaiti kuderwa nditi? Ichokwadi. Saka apa ndi mune muchigadzira maseeds kana chichiitika? Ndinenge ndichigadzira uyu. Mozotengesa futi mataya? Mozotengesa futi. Chechita mari iyi kana maruva iwayo katimbomaona. Anta mari kune mwe ashanzi anonzi Washington anofarira maruva. Maruva angu anoita madola nemadola 50. Saka remadola nderipi? Aya anoita madola aya. Anobruma mapetunia aya. Mapalizonisa anenge ati madola. And then koita anoita madola 50. Ndo dola 50. Wow. Ko anta mari. Maheni and chicken anoita madola. Anoita madola. Ko iro rakaita seekera iro rechinzi mari iyi? Iri rinonzi firebush. Saka firebush reisha mari? Firebush kana ndinaro zvizvo ndotengesa nemadola kana ari madiki. Izvo rakatopera. Firebush rakanaka zvemi? Rakatopera. Saka mukwanisi kudzurira munhu? Izvinoita kumachengetera mbeu. Haridzuriki here? No, haridzuriki. Ndazvitoridawo ini. Alright. Ndikuona futi mamwe aya irimwe design futi kai. Saka munhu kana achitoda besides kugadzira table kitchen unit yake wati anokasa kuti futi design yakadai for flowers. For flowers of course. Saka imimi mavhiri mune muchimawanepi munoita zvokutenga kuma industry here vantu vanokubigirai? Mavhiri mawanira ndinomaita ndeyekuti pamashandi pandiri panzvimbo pangu panapa panext pangu pana anoita zvokusevhisa motikari. Saka anongoti mataya anenge abisawo ipapo obva angouya panapa obva atowanirwa zvokuita pano. Chakanaka. Flower pot.
Flower pot. Flower pot. Guys, Rastaman murasauya nechekuseri uku. Guys, muri kuona flower pot here guys. Saka pore chodi. Chinhu chekuti unotochitakura uchigadzikira everyday paunoda removable. Asi hamuchatoritakuri zvenyapa. Unotakura pauisa paunoda ukachibata. Chinorema. Ndafarira ichi chinyambo chakanakisa. Alright. Saka apa mune muchitogadzirira futi vanhu mavhiri aya kana achida kugadzirwa design yekuti ange achienda kumba kwake nemataya ozonogadzira maruva ekachichaitika. Panapa ndinogadzira madesigns ese ekuti kana munhu aine design yake yakamboonawo somewhere akauya akandiratidza kuti design yangu iyi ndiri kuidawo ndinoigadzira. Asi inini pachangu madesigns angu handinawo pariti akawandisa. Kungoti maona nyi pasina zvinhu zvakawanda zvinoti tengwe yazvo. Asi ndine madesigns akawanda. Asi munoera kira mvuu? Kwete. Ndiri kuona mvuu kairapo. Uyu muzerereka uyu? Isiso iyi. Isiso here? Isiso yevana iyi. Siso yangu manje half tire akachekwa. Saka vana kana vakagara ndio vanoita kuti icreate inoteera ground. Alright. Handiti munoona zvainenge ichiita mukati muzvo kuti kana vamwe vakagara kumwari uku inenge ichiteera ground. Very safe kuvana. Very safe ende yakasimba zvisingaiti haiperi. Saka anongotoita chakadai hapana chimwe chinhu chozoiswa. Wani mwana wokutanga zvatopera. Wow, this is nice. Alright. Saka pakura kuti mototenga pendi kutoti zvibude zvinhu izvi. Chokwadi. Wow. Tochiuya panapa. Saka ichi zviri kufamba sei apa? Right, garden chair yakagadzirwa nemataya. Yese kubva pakutanga kusvika painoperera yese ringori taya rese rakagadzira chinhu chipi? Chinhu ichi. Chair inini ndinoiti all weather. Haina basa nemvura, haina basa nezuva, ende inobata weight yemunhu wese, haina kuti munhu akoresa uyu mutete, haidhambe spring yayo inongoramba yakadaro. Saka ndinotogara pano. Garai mumbonzwa. Oh my god. Saka takutomwa tea. Takutomwa tea. Saka zvazviri seiko zuro paya. Iyi ndo table iyi. Ndo table iyi. Iyi yangatori kapu yachonzi. Vanhu vana Rastaman vakutoita imwe. Wow, hayi zvakanaka izvi. Wow, this is beautiful. Alright. Tachibva pano toendepi? Iyi entrance futi here. Panapa ndo paentrance pangu panapa. Futi handitya. Ndo entrance. Teni iri design orechiri. Maida kuita sei apa? Zvakanaka futi. Right, panapa tikutengesa motokari kumakreshi. I3 wheeler bike rekuti vana vanouya vokwira vogara. Kana kuri kumakreshi munoziva zvazvinoita vana. Zvachiri kutongoita izvozvi zvinonakidza vana zvichitoenda zvakadii zvakadaro. Saka ipapo matokubhera nezvizvenyu unogadzirwa futi nemataya. Saka chinhu chekuti ukachitenga kana chikanzi chaita sei chinodzoka futi panapa choseviswa chaita sei chodzokera. Saka chinhu chisingaperi chakagadzirwa nemataya oga oga. Wow, ichi tractor. Right, panapa vision ichiripo isati yapera. Mukatarisa mukaiona nechekure inoita kunge tractor asi mukachitarisa chigreda chedu chichenga chemavhiri ndokwatakananga ikoko. Wow. Then apa Jesu Kristu apa ndogarira? Right, ipapo munokasogara sei. Handidonera. Uri pamusoro pechinhu. Wow. Right, ndini ticha ndikudzidzisa vana vecreche. Apa zviri kufamba sei? Right, iclock yepachikoro yatinotengesa kuvana kuchikoro kumakreshi inenge yakanyorwa pamusoro panapa kunzi school starts at then yozopesa kuenda ega maarrows kuti chikoro chinotanga nguwai. Saka na vadzidzisi vamwe vari kutora advantage izvozvo yekuti kana mwana wakamuti enda tinongedzera nguva dzakati mwana ari kuuya papa vachiddzidza naye achidzidziswa nguva. Vana ingwai, vana ticha. Ai chakanaka ichi. Rastaman ndikona mapendi akasiyana. Ndimo munototenga pendi kuti mupenda apa. Ndini ndinototenga mapendi ese kuti ndopenda. Ichi chiri chinyawa chikunzi kwakunhuhwirira pendi. Wow, this is beautiful.
Rastaman mune zvinhu zvenyu. Vona zvisofa izvi. Isofa kai? Sofa. Sofa rajedzi. Sofa rajedzi. Wow, sa. Usisi wangu ndisogara kune yaya esilva. Jedzi vogara apa. Iko apa. Touya panapa. Iri rinonzi tunnel climber. Tinotengesera vana kuti ngombe kumakreshi kundokwa zviri kuenda zvinezvi. Ichi chinotakura vana 6. Umwe mwana anopinda ogara po, umwe ogara po, umwe ogara po, umwe ogara po. Vanenge vachipinda vachitenderera vari mubi. Vachitenderera vachipinda ipapo. Kana chapedza chaiswa panzvimbo chinonyatsosungwa zvakaita sei? Zvakanaka chosimba, chisasheke, toisa concrete mugomba matinge tavhura. Togadzikira po. Tochisunga. Vana vanotamba ipapo kana 12. Vanenge vachitamba vari ipapo. Saka zvinhu zvatiri kumakita kumakreshi futi. Kumakreshi ari kuona kumakreshi zvinhu zvevana izvi zvirapa izvi. This is beautiful. And the next level. Ndiri kuona kumwe kudivi uko. Chichikitika. Imwe entrance futi. Ndakutomboenda nepanza. Exit. Roger. Iwe. Entrance yemacustomer. Vanenge vachitenderera vachiona. Apa pachichikitika pa. Right. Iri iflower basket. Itsaya rakachekwa rikadesignwa. Saka ndo ratinoisa ivhu mukati todyara maruva. Totengesera ani maruva kudhara. Oh, sir, this is beautiful. Color yakanaka. Iri catchy. Rimwe racho yakuindradze kuno kuRastaman. Ndonyasoona kuti zvikufamba sei. Imwe exit futi kai. Yes, imwe exit yakaenda pamusoro. Iri in love. Right. For someone who is in love. Who doesn't have a broken heart? Yes, chokwadi. If your heart is not broken, you can have this flower. Yeah, sure. Jimmy, imakagadzira love flower to jar master, jar rasta, munofara love. Koreka break heart, saka ndore black. Guys, saka ndore heart break. Kana bini para kaida pacho para kutorta sound. Kuya kuti heart break. It is serious. Mukaona kuti munhu aita heart break, anotonzwa zvishoma nezvishoma ndikupinda green color yamunoona. This is beautiful. Saka pata kupinda mukati yakatudzira napo. One apa. Wow. Saka patine takuenda pachiya baba. Right. Panapa patiri panapa inzvimbo isati yapera yakudesignwa. Rimwe bench futi toda kuisa papi. Panapa rematai. Yekuti kana takagara tinonguva takatarisa zvinhu zvedu zvisinge tinyatsokuona kuziva kuti apa paruda chakati. Saka imwe nzvimbo yandinotengesera zvinhu zvakaita semasvosva ayo ekukwidza mibiti isvosvero. Ndine zviri kai? Mataya futi esewa. Mataya futi ese asa tinongozera masvosve, madzvinyu, zvakasiyana zvese zvinokwira mumuti. Zvinohoshwa mukazoona nechepasira pacho zvinohoshwa chaiyo. Wow. Inga. Alright. Ihoshwa. Iro idzvinyiro. Wow. Iyo yanyoka zvayo. Alright. Hatiendeshe tichiona. Uyu muzero wakatopera ndaona chikomana chenyu chachiriya chatojairira kavaziva muzero iri ndikapagara pachovhunika kaishi chitoko nditi ndosva kana chitoko ichi kwandiri ndosva. Alright. Saka kuno kundoka ndenge ndichisenzera kunoku ndine zvimwe zvinhu zvandinoda moto chaiwo asiri magetsi saka ndada moto chaiwo ndo pamushopa pangu pandenge ndichisenzera papi ipo panapa. So apa pando pamuri kuti chii apa? Right, panapa ndo pamoto wangu wandinosenzera. Kana ndine ndichigadzira macheya angu ayo ndichivhura maburi ekuti ndiri kwanise kuruka tambo ndo pandinopisa simbi dzangu papi pamoto apa. Saka ndo factory. Ndo factory futi iyo ino. Saka ndo pandenge chiti ndo ku manufacturing room kwangu mukatarisa pesa ndo pabasa pangu panapa. Izvi zvakamira kuzobatanizwa. Alright. Tochibva ipapa pafactory number 1. Factory number 2 yakamira sei? Factory number 2, factory number 3. Saka zvinozonyatsonzi zvapera zvava pastage number 1. Right. Tabva kumoto uku zvinhu zvatoshandisa moto tauya pagenerator takuda magetsi saka ndo mushini wangu wandinawo generator rangu iri saka zvimwe zvandoshandisa ndezvi zviri panapa izvi
Alright. Ndine grinder iri, ndine drill iri, ndine sprinkler iri. Ndozvinhu zvandinoti zvemagetsi. Mune sprayer. Saka it's like machair kana ndagadzira zvezve ndapedza ndinospraya nemushini. Then zvipikiri izvo zvazvimwe zvekuti chimanje. Right, maspikira mascrews. Basa rangu risiri panapa rinoshanda nemascrew. Ndo andinoshandisa pabasa rangu ripi rinori. Ndo material yangu yo ino. Icho chichi tasinazoona kuti chichi. I-ground tractor yamuri kuona riri papa. Ndo tractor inachiona kari. I-tractor yamuri kuona iyi. Icho keshi. Right, tikauya panapa. Tambokuratidza tikati tinoita masiso evana ma2 in 1 ekuti anenge aina vana vaviri. Iyo zvinozvi i-down ndeye vana 4 ish. Vanenge vachida 2 uko isiso. Alright. Wow. Udiuti remaikira tatariona kairi. Saka ichi chinonzi chichi. Panapa papa. Ndo pekuti kana mvura ichinaya zvezve ndine mamwe products angu andinge sikadi kuti anaiwe nemvura especially tinenge tabva kupenda kuita sei. Saka kana kwakunaya ndo mushedhi mandongoisawo zvinhu zvangu kuti zvisanaiwe nemvura. Wow. Saka imi vanenge vachida kubata iyi vanokuonai panhamba? Inini ndinowanika pa 0771 008 917 kana kuti 0715 776 172. Saka munoenda futi kunodhirwa kuti mambondiudza kuti checreshi munoenda futi ikoko munoita munoita kana munhu ari kana kuti kuGlenview kana kuti kuFakosi ati zvona handati pekuchiisira achida zvakawanda kana kuti achida 3 munomuendesera kwachinoitika. Inini basa rangu zvandinoita ndikaona customer inoti inoda chinhu ichi kana kanzi ari kuBulawayo ndinongobva kuno kundiri inini because kuBulawayo kune kwakatounganidzwa mataya asiri kushanda. Saka inini ndikangosvika pane mataya akafanda basa rangu ratotanga ipapo. Ndo mashandiro rangu adosisa. Munogadzira ikoko ndo mashandiro. Saka munoshanda uri vangari panapa? So far ndiri 1. Handisanda nomwe munhu wandinaye ndichiri 1 pari zvino. Zvinofadza. Saka ndo kwatiri muzuva ranhasi ende ndafara kuti Rastaman vatitendera kuti tinge tichitora video nawo zvakare. Ndinotenda kuti kune ava varongo vachida ma-heartbreak flowers and ma-love flowers munokwanisa kunge muchivabata. Ini ndachifara chiita mari? Ma-queen of heart anoita ma$15 and then mamwe anenge achiita ma10 zvinenge zvichingosiyana maprice acho. Ndakabreakwa hati ndinoda 10. Ya vanenge vaine hati yakabreakwa aiwa tinovanzwisisa. Shokani vanenge vaine mwoyo yakarwadziswa aiwa tinokunzwisisai munouya totaura hatina chinoramba. Ndoda kuti munditenge but maticho ndichechachikapera ndindo chandandichida. Pana here kana nguva kadiki kakasaririra iyo kama muchima kachengetera mbeu. Ini ndoka ndiri kudai kakako. Alright. Saka the last words amungataura makuzonditemhera ruva rangu kana mutsvagira ruva rangu seri ndekuti chi pauri pamba mulandiradza. Alright. The garden of love. Alright. Chozi mobile garden. Wow sir. Papa ndataparisirira. Right. Garden sekuti kune varipo vasina nzvimbo yekurima mbedha yemuriwo. Handiti inini handiti mungona imi mamuna pekurima mbedha womuriwo but nenzvimbo yakadai so yekuti tikangocherera koredu rikagara ipapo makutokwanisa kurima muriwo wenyu. Kana pasina pane slab kana paine slab tinogadzira tine mastendi futi atiri kugadzira izvozvo kuti munongona chitora chonomira nestand mochisadhagawo makutotanga muchitodirisa makutopisa mavheji enyu tomatometos ndo zvandikutsvaga ende naimi kotatasirira crucial information isei ini tinoda kugadzira garden rangu garden of love. Saka pa imbwa dzimwe kuti imbwa dziri kurarira muriwo saka izvino zvimafurutsa unenge ari safe because imbwa kana imbwa haikwanisi kuuya padenga zvinenge zvasafe. Saka icho chichika munhu ada kugadzirwa zvakadai anochenzi mari chinoita $30. Chakanaka indotakana 3 ndofunga because ndoda garden but hatina pekuisira garden rachona. Zvakanaka izvi pane zvimwe zvakaita sei sarasama motova nepwa kana nzimbe dzaita bini handi yekubhini tata kusukana bhini redu inauto Rasta imimi matimane mayezi mangani muri panapa
but 2017. Alright. 4 years, 5 years now. Maruva ese kutobata zvekudero. Alright. Iri ndo bhini renyini. Iri ndo bhini rangu randakagadzirawo panapa iri. Recycling. Hamutombodi. Bhini iro riri kubatsira vanhu zvakanyanya pano. Asi handina munhu kuti rikazara pokurasira marara, saka tinototora marara kana azara topisa. But iri kutobatsira community zvakanyanya because area yese haina kana mabhini. Iro ndo riri kutoita sei? Riri kutoshanda. Makauya neidea isei. Zvakaitika. Ichokwadi mubvunzo wakanaka. Marara akanga achiwanda panzvimbo. Ndobva tanyatsofunga kuti ko marara atomaita sei? Handitika. Then ndobva tazofunga nezvekuti magadzira andinoita mavhasi angu emaruva. Saka ndakabatanidza matai, ndikaona matai achikura. Ndobva ndanovhara pasi. Ndobva ndanoona inga ndatobuda nebhini rangu. Saka ibhini rakasimba, izvozvo ndakarisa 2017 nanhasi ndichiri naro. Muno offloader sei saka? Alright, iri itipa bin. Sorry. Oh, tipa. Kana takuburitsa marara tinoyatotipa. Toisa muvhara, toendesa kugomba tonopisa marara. Wow. Saka mongo itima bin avari kunzwa dziri kuvhura, dziri kurasa marara. Saka patino imbwa ikwanise kana kubata kana papi papa. Itipa bin. Mnita chidavadeni. Chokwadi namwari kuti mnita chidavadeni. Saka munhu atagadzirwa bhini rakadai anonzi mari. Bhini rinoita $50, but rastandard kudarika iri rakati wombei. So panere $5. Enough. Matiza, asambumiza kuti enough fun. Ndakuzviona. Sorry. Aibo. So guys, that's it for today. Musafa wanabata Rastaman nechi.